Tungamiri wenyika Comrade Emerson Dambudzo Munangagwa vakanzwira vanhu vanosvika 4000 tsitsi avo vakanga vari mutorongo vaine nyaya dzakasiyana siyana. Takaona mukana wekuendawo zvakare kuChikrubi Farm Prison uko takasosangana Chief Superintendent Charles Nyamasoka vakatipa mukana wokukurukura nevanasikana vakaburitswa kubva kuFemale Prison. Mumwe musikana akanga aburitswa akanga achifara zvikuru musi wa18 April uyu, zuva rakanga richipembererwa independence yeZimbabwe yasvitsa makore anokwana kuita 44. Akatanga kutaura nhoroondo yake inopisa tsitsi maererano nokusungwa kwaakaitwa, akaridzirwa pfuti nevakomana vasvika kakuti vanomusunga tukurai vakamapurisa eZimbabwe. Pakaridzwa pfuti idzo dzakabva afriza ari pamba ipapo vakabva mutora vachibva vaenda nayo. Regai tipinde munyaya yacho tinzwe nyaya izere kuti chii chaitika mukati meupenyu hwake, ndezvipi zvaaitengesa zvakaita kuti mapurisa auye nepfuti pamba pake. Ndakanga ndapinda ngemadrugs, kutengesa madrugs. Titaurire nezvawo ministry yemadrugs inenge iri mukurumbira chaizvo. Wakaipinda sei? Takangoipinda nyaya dzekutsvaga mari takatongonzwa zvine mari vatangoti regai timboona kuti zvinomira sei. Ndobva mapinda muchirongwa. Ndobva tapindawo muchirongwa kusvikawo tazosungwawo. Makanga muchizvitora muri ndaita kunotoni. Makama nenguva yakadii muchizviita? Ndane 3 years muchizviita. Saka chii chakazoitika musi wokuzoti muzibatwa? Ndakatongoshamisikawo nditori pambawo ndichonzwawo mwana wasisi wangu achonditi mama vanhu vanenge varipo mapurisa. Ndakatoti regai nditesei ndivaone. Pakuda unonoti ndivaone ndakatongonzwa magunshots, ndakatoshaitirwa chii chikuitika. Saka ndobva watonditi CID. Vanoridza ndati vanenge vachifongwa pamwe wada kutiza here amene. Saka aiwa vakaisa mawarning shots, ndakati aiwa konyaye ibvo vatozonditsanangura kuti aiwa tauya kuzokusungai tipei zvinhu zvamunazvo chichi. Handamborambawo ndobva ndangoita sei, ndobva ndangovapawo zvinhu ndomasungirwa ndakazoita. Panga pachitori neakanga aripo musiwo madrugs acho? Ndaendi nawo. Mune api acho uye akawanda zvakaita sei? Ndandine Christ woman. Ndandine 100 grams the Christ. Chete. Imai yawana sei? Taihodhawo kumasuppliers. Masupplier iwaya maambosangana nawo munomwe? Mupi muno mujeri? Aiwa hatisati tambovaona, hatisati. Pane mbiri inenge yekuti havasungiwe vakusungwa vanozotengesa. Ndizvo munyebe. Munyebe aivava havasi kusungwa, hamina havasungike here, asi hatisati tambosanganidzana navo muno. Muchiuya makamanzi mugara zvenguva yakadii muno? Ndandapiwa 12 months. Ndakazobvisirwa nejeri ndikasarwa ne8 months. Apa masevha mangani? Apana ndasevha 7 months. Saka takatarisana nenyaya yemadrugs iyoyi, imi mayashandisa? Ini ndaingomatengesa chete. Kwese vanotengesa vasingashuti kana kududza secret? Zvinosiyana, vamwe vanosvuta vamwe havasvute, zvezvichienda nokuti unoita sei, unozvitorawo sei zvinhu zvacho. Ini ndaimboda kunwa vandobva ndarutsa, handauzoonwa. Manga vamasiya? Mimi zvakafamba sei kuti musaashandisa? Handina mubvira ndazvida kuzviita, handina mubvira ndamboita interest nazvo zvangu. Pamakapinda maari maiziva here kuti mapositives awo madrugs aya Christometh kana kuti manegatives ndapi? Maizviziva? Patakapinda hatinamboziva, ende tisati tasungwa tiri panze tichingomatengesa ga hatina tomboziva kuti anotopengesa vanhu zvatiri kuona muno, because vanhu vakawanda vatiri kuona vachiita sei vachiuya kunoku vachinzi ndeveguka vachitopenga zvakawanda. Saka utombozvione uri panze kuti ndo zvanoita sei zvaanoitisa munhu, because iwe uchakungotengesa uchingotora mari usingambozvione kuti zvinhu zvacho zvinozomuna kana amatora achazoita sei. Kuye vanotenga makastoma enyu iwayo anga asingauye kwenyu here akanzire bedu akasungaira? Kana kuuya vaiuya but hatina mubva ndazviona isusu kuti handina mubva ndazviona zvangu, because hautombotore time kana ndimoziva kuti zvinhu zvisingabvumirwe pamutemo. Saka kutongopiwa mari wotongoita sei? Hapana nyaya dzakawanda? Hapana zvenyaya zvokuti utombotarisa kuti munhu aita sei, hautombotarisi.
saka pane zvamadzidza iye zvinezvi panyaya yekutengesa madrugs ndezvekuti chii? Tadzidza zvakawanda kungoti veduve vanotengesa madrugs ngatingosiyanei nazvo. Zviro zvaari kuita kuvana vevamwe vanhu, imagine ari mwana wako kuti iwo unozonzwawo sei. Tiri kuona zvakasiyana siyana, saka tingoti madrugs ngatisiyanei nekumatengesa. Saka iye zvinezvi vanhu vanowanza kuti munhu anenge auya kuno ambopinda mujeri vanokuona nemaonero watooneka mukachipauro waoneka black market. Imimi vanhu vachikuona ise munhu anoita zviri kunze kwemutemo, imimi makuzvigamuchira sei kuti nechionekwa semunhu asingaiti? Izvozvo takatozvigamuchira kubva tiri panze, because unongosikatomgodiwe kana maraini vanhu vanenge vachitongoti munhu anoita zvakati. Saka izvozvo takatongotenda kuti takazosungwa, nekuti dai tiri panze tingadai tisinambozviona kuti zvakashatirei. Iko zvinezvi tiri kutoona kuti zvinhu zvakashatirei, zvakanakirei, plus zvakanakira chaizvo hapana. Ndochokwadi kutongoti vanhu tiri greedy, tine tichida mari, but tingotiwo sezvo taane zvakawanda zvekuita zvatikadzidza muno mujeri, zvekusona mabhegi, mametsi nekugadzira mabhurumu, at least taane zvekunoita panze zvinoita kuti tikwanise kuraramisa mhuri dzedu. Munoita clean cash. Yes. Ipapa pamakanga muri munomu, zvamakanyanya kufarira pane zvinhu zvese zvamakadzidza ndezvipi? Makuruka mabhegi. Zvinhu zvakutozvidairika? Zvinhu zvekutoti titori panze totongonotsvaga shinda, takatongotanga kutoruka mabhegi aya. Asi muri ikoko keshi yaimbobatika kabva madrugs? Kubatika kubatika yaibatika, but zvinhu hufu nesadza vanoishaya, asi yemadrugs inowana? Yemadrugs vanoiwana, hufu iyo havana kana basa nazo. Saka ndezvipi zvimwe zvamungade kutaurira vanhu vamuchasangana navo kumba uko? Zvimwe zvinhu zvamungade kutaurira vanhu vari kumba? Vanhu vari kumba tingoti dai vangotigamuchirawo vedu panze apo, dai vangotigamuchirawo. Titori vanhu vakarifoma, hatichatomboite zvemadrugs, notisanganisa nemadrugs futi hatichatoite. Saka tinongoti vangotiregererawo, takapara mhosva, but tinongoti ngavangotiregererawo, ndochikumbiro chedu. Alright. Apa mama tizita rakazara ndiani? Tina Baloi. Alright. Tinotenda zvikuru kwazvo mashoko enyu ekupedzisira kune mutungamiri wehurumende, ndoziva kuti mambotaura, asi ekupedzisira nekunana gogo vaikudzidzisai zvekusona mabhegi nechichi. Tinotenda kumukuru wedu wenyika kuti vedu pane vanhu vanga vagara makore muno vabuda nhasi vekuti takatozvitarisisa vanga vasisina kana hope yekuti vachaendawo kumba, asi nekuda kwechirongwa ichi aiwa munhu wese ari kufara, munhu wese akuendawo kumba, vanhu vese vakuendawo kumba vabenefita chirongwa ichi. Tinongotendawo futi kunana gogo vedu vaitichengeta tiri pano. Toziva kuti tega hataimbokwanisa kuzosvika patave nhasi kuti tikwanise kudzidzawo mabhegi wayo nezvimwe zvese zvatikadzidza panapa. Tinongovatendawo naizvozvo. Vasara munovashuvirawo kuti tiringovasimbisa ngoti next time ndo vachabenefitawo. Nguva ndo inosiyana, asi next time vachabenefitawo, vachabudawo munzvimbo ino. Tinotenda zvikuru nekutaurawo nesu paSly Media TV. Aiwa kandionhaurwa ndatakakubatirirai pano paSly Media TV. Makasunungawo kuti imimi muri kunzvimbo dzakasiyana kana muine nyaya dzamunenge muinadzo, tiroverei runhare panhamba dziri paskrini ipapa patinouya kwamuri ikoko kuzodziita nyaya idzodzo, dzingave nyaya dzinosuwisa, dzingave nyaya dzekupondana kwevanhu, ingave nyaya yekunenerana uroyi, nyaya idzodzo nemashiripiti anenge achiitika kunharaunda yamugere. Isusu veSly Media tinokwanisa kuuya ikoko tichizotapa nhau idzodzo kuitira kuti varuzhinji vadzinzwe. Nekudaro tinotenda zvikuru nekutirovera runhare kwamunoita muchititumira nyaya dzakasiyana siyana kunoko. Vemabhizimusi makasunungawo zvakare kuuya muchizoadvertisa pano paSly Media TV. Nana madzibaba vanobata mabasa anoshamisa ekununura vanhu vanenge vane zvinovatambudza nezvinovanetsa nemweya yakaipa inovatera mukati meupenyu hwavo, vanobvisa zvikwambo. Tinokuchingamidzai kuno kuSly Media TV, takatokumirirai. Mari yenyu toda kuti ishandiswe
kushandisa aiwa tiri kutaura katine mufarano kuti tinoziva kuti nemiwo zvinokuitirai kana muchinge mauya kuSly Media kuzoshambadza mabasa enyu. Vana sekuru vari kunzoko vanobata mabasa akasiyana siyana, vanobata varoi vese ana sekuru makasununguka kuti rovera runhare toronga kuti tingashandisei pamwe chete nemi nekuti tatinoziva nechekuti tikakuisai papeji yedu apa muchiratidza mabasa amunoita ekubata varoi ivava muchibva mavagezesa nekuvashambidza kuti vasazoroya zvakare. Tinokuti huyai pano paSly Media mutiratidze zvamunoita. Ndinofara zvikuru kwazvo kuti vazhinji vave kuziva mafambiro atinoita mumatare, uyewo zvekare pano paSly Media TV tine nyaya dzatinoita mumatare anotongwa nemadzishe emuno muZimbabwe kumativi mana enyika. Pane nyaya dzinobuda ipapo dzevanhu vanotorerana vakadzi, nekudaro pane chikonzero chinofanira kuitira kuti nemiwo vateereri musubscribe, nekuti nyaya idzi dzimwe dzatinokupai ndo dzinobuda mumaprisons imomo vanhu vachititaurira kuti nyaya dzavo dzekupondana nevanhu dzakatanga sei vachidzidudunura nemazvo. Nekudaro mune chekusubscribira paSly Media TV. Ngatirambei tichifamba pamwe chete. Isusu takamirirawo nhare dzenyu pane nyaya dzese dzandataura. Zita ndinonzi Sylvester Tafumane, simbi yebasa pano paSly Media TV, building bridges. This is Yabuda TV, hakudima CV, Sly Media TV, and this sport and dream street in a zone and up a news in Daka wonder name of views. Sly Media TV, man, they change my dreams. Sly, oh yeah, Sly Media, Sly, oh yeah, Sly Media, Sly, oh yeah, Sly Media, Sly, oh yeah, Sly Media. Kuchinja vision ya mageto youth, kuchinja life ya mageto youth. Kutipa nzira semageto youth, kutipa gwara ramangwana rakanaka. Sly, oh yeah, Sly Media.